fanike rudzi rwedu runokarama rurwo. Ana Bill Gates vanongotara kuti Zimbabwe tiri kuipa 1 billion for food security kuti ishandise ma-GMO aya mafuta ema-GMO aya nemasidzi ema-GMO aya nezvizvi nema-mosquito aya anenge akagadzirwa ma-mosquito yekuti hauraiwe nemushonga baba otanga kubhridha nemama-mosquito emunyika menyu. Baba cancer dzamunotanga kuita munyika menyu apa timu rinenge chiziva kuti pabhiriyoni richachikorera muhomwe 900 million. But still nyaya dzemabhunu dze-conspiracy ye-population control inenge yatopinda muZimbabwe nemuAfrica because vakatanga ne-family planning ma-black governments esaingopiwa mari nzi itisai ma-family planning vanhu vachipiwa mapirisi nemishonga nezvinhu zvinokuvadza zvibereko. Tarisai muone kuti cervical cancer yezvibereko kuti yawanda sei muAfrica. Munoita zvekutamba nevarungu. Munovatorera padhuze varungu, munovatorera padhuze. Mabhunu ma-1 kana mazogara, kana muchizonge mazogara. Mabhunu ma-1 vanogadzira plan yekuti after 50 years ugosha kuti vanhu ava 50 years vachiorchestrata zvavo mbichana imuri busy kutaura zvemishikwedhe. Mishikwedhe inopfekwa sei, inosungwa sei, zvinhu zvisina nebasa rese vanenge vachikuplanira ihora. Do you know kuti America ine 1200 ma-think tanks anoadvisa president kuti vanogara ma-meeting every day vachigadzira vachivozodza president pavanenge vaona kuti apa ndipo panokwanisa kupindika napo ide. Unotifunga kuti vangatonge pasi rose mahara pasina ari kufunga. Zvedu ndezvokuti kana tiri varume vemuZimbabwe wemunyika tinofunga bhora nemahure, ufunga bhora nepfambi. Life yakutange masports neupombwe bedzi ndo yoitange ndo upenyu. You know, when in fact it's part of life. It's not bhora harifana kuti discuss 100% yenguva yako. 100% kuti zvebhora 100%. Pese paungori takazovachikata unobva watonge timu nge yako. Barcelona haisibhori timu yako kana utori munhu wekuAfrica kuBarcelona kana pamashares kana mari dzineti kwahone kana zuda chera uruwani. Zvinhu chaidzo nyaya dzatofanira kunge tichinatsodhibheta sevanhu nepfungwa kuti right aubana tiri kukwadzwa nemabhuna aya. How can we prevent? Mugabe akamhenga ari nani because Mugabe at least aizvenzerwa nehondo yewai. Saka Mugabe at least zvima-GMO airamba. Ko zvino timu redu rinoda mari iri rinoramba rikupe. Munonyepa imi. Mujadya cancerous food ende ndo pamunenge makuti izwi ranga riri kupi. Mune makuti izwi ranga ripati izwi rakatipa pfungwa kamwara pakati kakatipa brain nepfungwa. Shandisai pfungwa dzenyu. Amungoti zvinhu zvapinda munyika zvadonetwa munongosvika muchingoshandisa musina kumboiswa kumascientist yenyu kuUniversity of Zimbabwe kwafanira kuita vamwe vanhu masuper scientist anobhadharwa zvakanaka anogara achiongorora zvinhu zvinenge zvipinda munyika nemadonation. Why do we need ma-GMO seeds? Why should you accept ma-GMO seeds yekuti kana zvadyarwa next year hazvibude unofanira kutotenga futi mamwe ma-GMO? Zvasiyana nembeu dzedu dziri natural dzatakapiwa naMwari. Zviyo zvekumusha zvezve ukazvidyara unototora futi mbeu ipapo. Kana chibage chedu chekutanga unototora mbeu ipapo. Kwete zvokuti and nobody cares about this. And hapana munhu ane basa nazvo. Kunyanya vanhu vasina kana power vacho vakaenda overseas maZimbabweans ari kuAmerica ari kuCanada ari kuAustralia ari kuGreat Britain. Hapana outcry yekuti tigadzirewo protection yenyika yedu kuti ngatigadzire masystems tiunganidze pfuma dzedu tigadzirewo zvimwe zvinhu zvinotiprotecta nekuti preventera zvimwe zvinhu. Toita ma-organic natural seed banks edu muZimbabwe atinenge takadonetera kutobhadhara kana government yopiwa land yatinovaka ma-storage organic seeds zvoitwa guarded with our lives kuti hapana anotry kudaisa GMO anongounza GMO close to that tomupinza busy asati akamboona. Nobody cares about things like that are important kuvana vedu nevazukuru. Zvasiya vana vazvimabroira vachidya zvima-GMO makensa aya. One chimwana chine 10 years nechakutoda varume nema-GMO iwaya. Machicken nekuti mwana 9 years anenge kutodzwa kuda kuvarume. Kaona kama kamwana kachita twerking kane 9 years ushati kamwana twerking 9 years. 9 years. Akutotambisa chiuno. It's embarrassing. I'm embarrassed to be a black man, a Pan-Africanist. I'm embarrassed. Pan-Africanism yacho ndo zvaitaurwa naKwame Nkrumah.
Marcus Mosiah Garvey, no Africa liberate Zimbabwe, Bob Marley, could we just let this country go, and Africa, we just give it to my Bulu and my China to do whatever they will. Shalada. And when Musango when Musango no dambuka wura uchiwa chibombo waidi kwa mapori jumakomo, so that anybody can bring my GMOs, my seeds, my satanic seed, munyika kuti vanhu vadye ma cancerous foods. Saka vaifira chi? Vainazofira chi? Zoro, and nobody cares. Chere maboy tango garozo ndozo takangotongeta muno mutema ana basa no muno mutema no gona ngotela sma statement. Buzini chikapeka chungirwa. Name mwiri kiri kusutsu sma statement za rusifa. Name mwiri kiri kwesadza. Mwako ari kutambura aparala nenzara azvinakadara unakada basa nazo. Name mwiri kiri kusutsu. Satani wapedza zvotamba kwamereka kune masatanist kuira kune mailluminati kune masatanist iwo hauzi musatanist wekuti wako anofanira nzara achirara vana vachirarira sadza nekuseva sauti munyu mvura ine sauti hauzi kurwadza hauna kana pain hauna kana hautombozvitaura nezvazvo izvo hazvakana basa newe. You don't care about your own nation, your own country. Uzoda kuti unoda mwari wakambomuona kupwa wakambomuona unoda mwari ari kure kudengo uchitadza kuda ari padhuze newe. Mukristu ndozo akapasa pamuchinjwa chawo varigirire baba vana chawo achinamatira vanhu vaimuponda vanhu vaitombaya nepfumo vachimuponda vachimunwisa vinegar vakakumbira ndomvura yekunobva puwa vinegar vanhu iva vaivanamatira kuda vanhu vake iwo vanhu vari kumuponda aivada ava vasiri kumbokuponda kuti vamwe vapostori mumamisha vamwe vanenge vachiita miteuro vachipuwa muteuro unenge unozi kuti mvura inaye vamwe vaprofiti nevapostori mumamisha uko vachipuwa muteuro unenge unozi kuti nyika igadzane ite peace musapondwe vanhu vachiita miteuro vachikuitira rudo vasingatombozive. Haukwanisa kuitirawo vanhu ivavo rudo rwokuti masidza vanoshandisa sa vanhu vekumamisha kupuso vanhu vekumamisha musambofa makaita get rid of seed mbeu dzenyu mukangona kwaya zvinhu zvinenge zviri orchestrated on a government level kana nemusangano kana negovernment kuti mbeu dzenyu dzide musambobvuma vigai mbeu dzenyu ngadzirambe dzingori organic and natural. Vakomana mukana musati mamboona inonzi cancer kana musati mamboze ana Bill Gates vanotouraya vatambe. Tarisa mono paAIDS yavakagadzira kuAmerica kuFort Maryland Fort Detrick kuMaryland kuUS Army Base kwavakagadzira AIDS. Tarisa mono kukuya kwayakaita vanhu yaiviga muZimbabwe maivigwa vanhu 2000 pasvondo vaifa neAIDS HIV. KuZambia 3000 kuSouth Africa kwaivigwa 5000 maZulu maXhosa nemavenda vachivigwa every week kureduce population. AIDS yakauraya mukondombera wakaita kushura vanhu vakapera kufa nechirwere chavakagadzira kuFort Detrick Maryland. Avatambe vanhu vaya kana vachiita gadzira zvinhu zvavo avaseke vaya kana musari madzidza vanhu vane utsinye amaiwe tiwaro itu kwenyu tinotodya munhu umwe chete vaviri pa 6 months tutori nani timurere ma1 kana achiita overkill. Tasamonekana vakambofonera kuRussia vakati paSyria nhingi yakati pabhesi rakati tarowa pabhesi riri kuAmerica apa is there any Russian soldiers there vachitya World War II vachitya World War III zvanzi maRussians hatipo ipapa we got nothing to do with that so thank you. Pakati overkill yekuti zvibambaira scud missile mamaibva mugungwa mumaarea bombardment kusara nzvimbo yadesert nzvimbo yanga ine miti nechii kusara radesert. Kana vachikwanisa kudaro vamwe vavo vachena vane ganda rinenge ravo kokuzoti imi mabhoyi vane ganda ravakavenga zvekuvenga zvamai kuvenga zviye zvakakonzerwa nekuramba kwamunoita vave vatumwa vekudenga kuti muvengwe kudaro vanokuuraya kusvika papa. Tarisai muno pakagadzira Ebola kuti Ebola yakauraya vanhu sei kumusoro kuAfrica uko nekuWest Africa kuti vanhu vakapera kufa sei neEbola. Vanhu vaya vatambe. Saka zvino ma-national issues, ma-continental issues, kuti African issues, ma-pan-African issues. Haadi munhu, haadi magwara, haadi vanhu vane kadzvaipuni, vada varume vanomira seuyu bana chimwe chemunyika chinonzani kwechi. Chiri kunetsana nema-big companies ari kugadzira chikafu chine cancer kuZimbabwe. Nzani kwechi ndikuchikan'wana mhani ichi chakamboda kubharwa kuSouth Africa ichi. Chimurume icho chiya. Chimurume ndo muZimbabwe manje yeuye ndokuti muZimbabwe that's a man, an upright man. Antarati ya marabisha. Atingauraise vana nevazukuru nevakadzi nema-cancerous foods. We need ma-organic foods munyika medu. Nyika yedu inonaya mvura ine masango anorimwa. Hatisi kuda zvima-GMO. Zvinoitisa mari 2 minutes but nyika yafa necancer. Saka after 10 years unozotengerwa nani vanhu vese vakurwara nemacancer. Kana makaita macancer munorapwa nani? Munozorapwa kupi? Ndiani anorapa cancer? Because chemotherapy kutongezwa chemotherapy wakutonofa.
Kungoto muswa chemotherapy wakutofa. Varume vaione rudo neupenyu. Seeds, natural organic seeds. I may not what can be done because people don't want to rally towards a goal, a cause. People don't want to be men. Burkina Faso taiwana Thomas Sankara. Murume. Wewe murume. Mafana chidikipata mchiona mavideos za Thomas Sankara wa Burkina Faso. Kana Traore akauya mai manje Jesu akaberekwa muningirikini. Munyika yani ngirikini ya meniti ndi epi Wagadugu. Uyo Traore. Murume. Zvino vakadaro vawanike muZimbabwe maivena Mugabe gone. Vakadaro vawanike vanogadzira zvinhu vanoramba Mugabe aisamboda kuzinzwa zvimajemo. Mugabe akaseva lives evanhu akomana. Amana cancer inorwadza akomana cancer. Under 2 years 3 years uchidamburwa hura uchirwara cancer inorwadza apa yagadzirwa nezvikafu. Zvekungoti we could just do away with it. So simple. Kundiso yacho haisimbori kuti pfugama uteurirwa haisimbori kundiso yacho. Do away with cancerous food. Don't eat cancerous food. Usaji gezvima GMO. Saji gezvima GMO. Mugabe akasvika 94 years. Aitofanira kusvika 100 aipanza kuti akangoti kozva kekuwa akabviswa. Aifanira kusvika 100 because aidya sadza rezviyo. Aidya sadza rezviyo. Saka he was going to get to 100. Easy. And achitofamba futi achitotaura zvakanaka tori normal aine mukadzi wake. Murume anofanira kusvika 115 120 ari right achikika munhu wemurume. Nezvi mukaona mukasvika 69 65 makasimba nezvimajemo izvo. Ndakavengera nhamo kushupika. You can only eat toilet yekumuningirikini tsvina yekutoilet yoine nekushupika nhamo ndisatani. Because uchingori pana nebhegi madzibaba unodya sadza rako rezviyo, huku unodya iri natural organic, unenge uchidya zvikafu mafuta unokuna mafuta munzungu zviri natural, hudye zvima poisonous mafuta uyanzwa mweya uya ndokunzwa mweya ukarambidzwa mayonnaise. Mayonnaise inogadzirwa nemafuta iwaya industrialized mafuta pane imwe ndotokakana stara chere kama mafuta kari poisonous zvekuti kari cancerous zvisingaite. Bvunzai vanoshanda kuEngland kuti zvavarungu zvine cancer sei zvavarungu zvine nyaya yemafuta iwaya. Because ndo ari chipa kuti utengese kumasupermarkets because anokwanisa kugadzirwa chipa ende akawandisa saka vanokwanisa kuatengesa voita mabillions. Saka ndo ende vanenge vachibva vatowina kuti conspiracy yavo population control. Vanhu vane utsinya kana vazogara anonzi mabhuna. Maiwe. You need to be very intelligent vanhu vatema. Akona kungopusa ngofunga kuti upenyu is about bonde, bhora, mahure, fambi, ngotaura zvavakadzi nebhora bedzi. Get involved in current affairs. Get involved with issues that matter. Zvinhu chaizvo nyaya chaidzo dzinogadzira natural organic food for your people. Zvinhu zvinogadzira sophistication and peace and kugadzira metropolis yevambire, kugadzira nyika yenyu. Kurarama muchitonge imbwa nevarungu, kutonge nguruve, kufidwa nevarungu, kupiwa tsvina moto accepta moto makomana. Saka baba wenyu vakaendera musango mahara. Saka baba vanenge vakaendera musango mahara because vaida kuti nyika yenyu mudye muchiguta huchi hwemusango huri natural. Zvese zvihuchi zvefake zviri mumasupermarkets poison dzega. Haumbori huchi. Fake dzega zvinoiswa shuga, zvizadzwa shuga izvo. Umati nyaya idzi hadzina basa. Apedze papa ane cancer, izwi rendirigere, izwi ranga rendikumbura ndiyeresa. Unoyereswa iko watosakadzwa kudhara. Izwi rakati panjere man, brain. Use it. Don't eat poison. 4 white poisons: flour, sugar, white flour, white sugar, white flour. Yo mafuta iwaya, chemicalized, industrialized mafuta iwaya. Any industrial food, anything chagadzirwa nemamishini evarungu mumaindustry, poison. Sadza rezviyo, heavenly food. Hute dzemusango dzematufu, tsambatsi, izvi ndo chikafu chaiche. Chikafu ngachibve kuna Mwari. Chine makala aMwari rainbow. Ukaona rainbow zvakada rainbow ine makala ese ndo zvakada mafruits ese ane makala zepa rainbow. Zvinotaura chikafu chakabva kuna Mwari. Chikafu chinokurapa usati watomborwara. Chinoita kuti usatomborwara usati warwara. Saka uchiona kana munhu akurwara anonzi muigire mabanana, muigire maapple, ende zvimabanana zvatakudya zvimajemo zvisina kana masidi pakati izvi junk food. Banana rinofanira kunge rine maseeds, manje mabanana ane maseeds
tumabharati kwamutoko toite tumanzara apera tukataidya boarding tumanzara toite tudiki toite tomabharana chachane utano and as a matter of fact ndaive president inini vapana vese vari kujeri vese vaiswera vachidyara Zimbabwe yese yaiti kuzara tumabharana tumanzara yaita kuti kuzare nemazhanje aya echibhoya vese vari kujeri nguva yemazhanje vainhonga mazhanje vachidyara everywhere kunodiwa kuti kudyarwe miti yemichero iyoyo yaizara Zimbabwe yese obhana kuti vanhu vatengeserana mazhanje emusango because Mwari anzoita kuti asawande mvura aizonaya saka Mwari vanhu pavasatengesa achiwanika mahara aiwanda pavakatanga kutengeserana izwi rakataura kuti makaona here kuti akabva aita mashoma ende zvishuwo mazhanje atova mashoma kare ubaita mwedzi nemwedzi muchadya izvinezvi 1 month chaiche anongobuda nekutenda Mwari akagumbuka maakutengeserana zvinhu zvaakakupai pachena itsananguro zvandikutotaura idzo dzidzi. You are what you eat. Ndosaka kuti takaramba kudya nguruwe. Oramba uchidya nguruwe. Nguruwe ine ma poisons. Because nguruwe yakagadzirwa kuti ndo madhodha bhini panyika ndio inokrina pasi. Saka chona nguruwe idya madhaga idya tsvina. Nguruwe inogona kutodya kana mwana wayo chaiva hapana chaisingadya kana kuti sanganisira tsvina kana ndove inodya. Because ndo madhodha bhini panyika nguruwe inokrina pasi panapa. Iwodya chinhu chakadaro ichocho chisa chinhu chine matoxins akadaro musystem saka takaramba kudya nguruwe amene vada makensa idyai zvese unozondifunga manje nini yangu mari dzinorwadza kuti unondifunga chete pane gore ravo chanzi baba mune kensa damuzora minare mune kensa ndopocha kuti apana 3-4 years ago kana 5 years ago ndandazoudzwa mushe kuchodizva zvinhu hachisi chikafu ichi ndichingomanikidzira kuti chikafu chisina basa hasina change vanhu vatema vanoti I don't care pane chimwe I don't care chinokuwadzisa bani kensa kana yamuropa kuzoiburitsa good luck sadya tsvina madzibaba idyai sadza rezviyo madzibaba muchero wese unenge wabuda idya Muhammad wekusaudi arabia akati any fruit yatumwa naMwari iri natural mutendi idya